Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Inino ndiri murume ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Izvi zvinhu zvakaitika mainge muri mugore ra2008. Saka ndainge ndichishanda pane chimwe chikoro, ndichati chikoro ichi chiri kuMashonaland East. Saka pane vamwe headmaster vedu avo vandichati Mr. Moyo. Ainge ari munhu aidiwa nevanhu zvakanyanyisa. Takatomboedza kuti tinge tichimurecruita mushure mekunge ndaudzwa kuti aifanira kuti ange achizova an agent, but vakaramba. Vainge vaine mhosva imwe chete. Mhosva yavo yainge iri yekuti munhu ainge oshandisa chikoro kuti vange vachisangana nevanhu veMDC usiku. Izvi tikazviziva, vainge vachitsigira MDC pachena. Ndichitaura nyaya iyi even though zviri zvinhu zvakaitika in the past, but ndinoda kuti vanhu vange vachitarisa zvakare zvichazoitika pamberi apo kana kukanzi vanhu vanofanira kuti vange vachizoenda kunovhota paissue yekuchinja constitution. Nyaya yandinoda kuudza vana veZimbabwe ndekuti dzimwe nguva zvakangokosha kuti unge uchitanga waisa vana vako pamberi before anything, because munhu unofa ende unofira mahara chokwadi. Sezvakaitika pana Mr. Moyo. Makore acho iwawo kuti kwainge kuine violence yainge iriko. Saka ukada kuzviita hero, kana wotsvakwa unotsvakwa uri wega, ende kana ukaurawa unourawa uri wega. Usambofa wakafungidzira kuti muZimbabwe kuvanhu veopposition pane anozombofa akakuchengetera vana vako. Vanokwanisa kutokunyomba mushure mekunge waurawa iwewe uchinzi wanga wagara uri mutengesi. Saka zvinhu zvakakosha kuti pane zvose zvaunoita utange waisa mhuri yako kumberi, wozvibvunza kuti zvinhu zvandoda kuita izvi zvinokwanisa here kuzobatsira vana vangu mune ramangwana. Vaya vamunonzwa vachiti havaiti zvepolitics, vamwe vacho vaitombozviita zvepolitics, but vakaona kuti munyika medu kazhinji vanhu vanenge vachiita zvepolitics vanenge vachidya kwose. Munhu anogona kunge atori opposition leader but aine mapaycheck maviri, but ukasazviziva izvozvo unofa uchitambura, unless kana wangofunga hako kuti unge uchishandisa opportunity iyoyo yekuti unge uchiita zvematongerwo enyika, otanga kupikisa, obva wabuda muZimbabwe uchitiza, obva waenda kunogara kune imwe nyika semupoteri. Sezvatakazongoitawo isu, takazongoyawo sevapoteri kuno kunyika kwatiri mushure mekungewo tatanga kutsvakwa, but kutsvakwa kwatainge toitwa yainge yava nhau yekuti painge pava nemafaction akawanda paya pakazodzingwa mudhara muofisi. Saka isu vamwe nekuda kwekuti tainge tichizivikanwa kuti tainge titombori pamberi tichitumwa kunoita zvatainge tichinzi tinge tichiita, uye zvakare nekutizisa vamwe vakuru munyika. Saka tainge tava kutotsvakwa zvekutodaro, because mutori nehondo itorimo yekuti kune imwe intelligence yakasiyana neintelligence yainge iriko panguva yavaMugabe. Saka maorganization iwawo ari maviri anenge achitongorwidzana pachezvavo, ende kana wainge umbori muCIO uri munhu ainge ari pamberi pane zvimwe zvinhu, upenyu hwako unenge hwatova panjodzi. Ndokusaka vamwe takazotiza. Ndichidzoka zvekare kunyaya yangu, mudhara ainge ari headmaster pachikoro pandainge ndichidzidzisa. I even approached him ndikamuudza nhau yainge iripo, but haana kuda kushandisa uchenjeri. Ivo vainge vaine pfungwa dziya dzekuti maybe America ichazosvika pakupindira munyika, but hazvina kuzoitika saizvozvo. So I was forced, ndikabva ndanyora report in brackets
kuofisi ndikati Moyo ari kusaboteja chirongwa chehurumende. Umwe usiku akazotorwa, ndichangoti mainge muri muna June, saka ndakatotungamirira motikari tainge tiine matwin cab dzainge dzisina manumber plates. Ndokubva tachizoenda pamba paheadmaster, vakangoita zvokungopinda ndokubva vamurova pamberi pemudzimai wake vakamukanda mubhuti vakaenda naye. Ndakaziva kuti kwaakaenda kwainge kusingazodzokwi, haana kuzomboonekwa. Asi paakatorwa, even though ndainge ndiripo, but handina kuzoenda navo vakomana ivavo, avo vainge vari vekune rimwe department. Saka kufa akatofa, ende guva rake harimbofi rakazivikanwa kusvika pari nhasi, because vakomana ivavo ndo rainge ritongori basa ravo. Saka upenyu mukomana ivhiri rinoti nhasi ndiwe mangwana ndini. Saka nguva yakazosvika mukoma yekuti ndakazotobuda munyika semupoteri. Ipapo upenyu hwangu hwainge hwatova pariski. But yambiro yangu kune vana veZimbabwe vanenge vari munyika vachishanda semacivil servants, semanurse, madoctors. Kana uchingoshanda as a civil servant, ziva kuti pane dzimwe nyaya dzaunotaura even pasocial media, nedzimwe nyaya dzaunofanira kuti unge uchingotaura uri mumba nemudzimai wako. Zvekare ndinodzokorora ndichiti kana ukafa iwewe uchinzi wafira nyika, ziva kuti Zimbabwe yakatosiyana nedzimwe nyika dzekuti vanozobatsira mhuri yako. Opposition haimbofi yakakurangarira. Kana mukada kutarisa vanhu vose avo vanonzi vakazongonyangarika vacho vainge vari famous, mukada kutarisa mhuri dzavo dzinotambura zvisingaiti, nekuti ndo zvatitongori sevana veZimbabwe, kuti aenda hatichinei naye. Vamwe vanototanga kutonyomba kana mukada kutarisa kuti kana wainge umbori werimwe bato uchisapota zvose zvinenge zvichiitika muhurumende, zuva raunongoti hauchadi kusapota hurumende, unoona kuti vanhu vanotanga kukunyomba kana kutourawa chaiko. Saka pakadaro, iwe kana uri munhu anenge asinawo protection, ziva zvaunotaura, especially kana uri pasocial media. Chakakosha imhuri yako, kuti uchengetedze mhuri yako kusvika yakura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi Mr. Moyo vakatotsakatika, ende kwavakaendeswa kana neni handitozivi. Hanzi isuwo vamwe takazotombodawo munyika tava kutiza. Hanzi upenyu ivhiri, zvakangooma. Erekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare I am working as a maid. But pane chiitiko chakaitika, ndakaona boss vangu vainge vachirara nembwa. Pamba pandinoshanda pane imbwa mbiri, saka vainge vachirara neimwe yacho yeblack. Nanhasi zvinhu zviri kundivhiringidza mupfungwa mushure mekunge ndazoudza madam boss vangu zvavakandiudza mukoma. Ndiri kutoshaya kuti zvinoreva kuti kudii. Muri sei mukoma Nash? Please post me as hidden identity. Zita rangu muchanditi Nakai. Uye zvakare nyaya iyi yakaitika last month apo painge paine birthday party ramadam boss. Saka madam boss vainge vatotakwa zvavo. This was after party yatopera. Saka it was somewhere kuma 7 p.m. Ndopa ndakati kuti vanhu ava vangava vadzima here muto wekubrai. Saka ndakaenda ndichida kunotarisa because vanowanzokukanganwa. Saka ndakati ndabuda room, ndinogara kuseri kwezimansion ravo. Saka vainge vachibva brai on the front. Saka ndakatanga kufamba ndokubva ndaenda kuseri kuya, ndikabva ndachizoti ndava kuda kuenda paveranda. Ndakaona munhu ainge ari muzasi memuti. Ndikatarisa ndikaona kuti
vainge vari murume waMadam Boss apa vainge vakaita zvekukotamira vachirara zvavo nembwa. Zvinhu zvakandishamisa mukoma. Ndakangoti kwava kutorova U10 ndikadzokera kurumu kwangu ndichitya kuti vaikwanisa kuzondiona. Saka ndakabva ndachizoti mangwana acho makuseni mushure mekunge bosi vangu vabuda. Saka vabuda ndakabva ndachizomirira kuti madhamu vange vachizomuka. Pavakamuka vachinonogara kulounge ndakavatevera ndikabva ndavaudza zvose zvandakaona the previous night, asi mhinduro yavo ndiyo yakandivhundutsa kudarika zvacho zvandakaona bosi vachirara nembwa. Madhamu vakambonyarara kuda kweabout 5 minutes vakazonditarisa vakati hauzvizivi here kuti bosi vako vanorwara, vane chirwere chinonzi Alzheimer's. Chirwere ichocho chinoita kuti munhu ange achikanganwa kuti imbwa haasi munhu, usambofa wakaudza munhu, uye ndiri kuda kuti ndige ndichizokupa mari yavakandipa pandakazoitumidzira kumusha. Ndakatumidzira amai vangu $500 recently yebonus. Vakati handidi kuti ungochizoudza kana ani zvake. Saka ndainge ndisingatonzwisisi kuti chiko chinombonzi Alzheimer chacho ichocho. Saka pose apa ndanga ndiri kukanganisa spelling pandanga ndichitsvaka online kuti chirwere chakamboita sei. So mukomana kuswera nezuro ndakabva ndachizoenda paGoogle. Handiti Google yava kuita zviya zvekuti kana ukanyora zvaunonyora unokwanisa kuchinja utotanga kutotaura neAI. Saka ipapo pandakanodzvanya pakanzi AI mode ndokubva ndachizotanga kutaura neAI ikandiudza kuti Alzheimer chirwere chevanhu vanenge vakura, vanhu vanenge vaine 65 years zvichikwira. Apa boss vangu vane 40 years chete. Munhu anotorana mabusinesses, vanotofamba nemotikari, vanotoita madeals. Saka Alzheimer ingaita kuti munhu azive here kufamba nemotikari, kurana mabusiness, asi okanganwa kuti imbwa haisiriyo mudzimai wake. Zvinhu zvandakaona till this very day zviri kutondivhiringidza mupfungwa plus nemari yandakapiwa. Please musazoisa nyaya iyi kuchirungu nekuti vanhu vandinoshandira maSouth Africans, maZulu. Saka ndikuona sekunge hwainge hutori urombwa ihwohwo. Kana mukaposta muzondizivisa, ndinenge ndirimo mucomment section. Ndinotodawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira kuti vanhu ava havana kuromba here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hakuna Alzheimer yakadaro, asi ndinoona sekunge maybe dzaitova mhiko dzehurombwa because imbwa yacho sei isina kuramba. Zvinoreva izvo kuti inenge yakatozvijaira zvinhu izvozvo. Saka hakasike kutanga zvichiitika, but hanzi ndibvunzireiwo kuna nachiremba, is it possible kuti munhu anenge aine 40 years anganzi anobva atanga kutoita Alzheimer yekuti anongorara nembwa but achiita mamwe mabasa ose? Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Zuva randisingafi ndakakanganwa mumabasa angu andinoita ekutengesa muviri. So it was this other day pandainge ndiri kuTouchline. Ndakange ndafonerwa neclient akati ainge achida kuti ndinge ndichizouya kumba kwake, but ndikati kwete bodo because musi iwoyo kuTouchline kwainge kuine mari. Ndikati zvekuenda kuall night plus nemunhu wandagara ndichingoita sekunge tava kutodanana haazondipiwo mari yakawanda. Saka pakabva pachizouya imwe mhene. Murume uyo akauya akandiudza kuti ainge achazondipa $300 kuti tinge tichizonoita all night tiri tose. Ndakabva ndachizoenda naye mukoma taenda kune imwe lodge. Chakandinetsa ndechekuti baba ivavo
vakati vainge vachingoda kungoti tinge tichingorara side by side pasina kuzoseka bonde. Takabva tachizorara, asi usiku mukoma ndakamuka ndikaona kuti pakati pemakumbo angu painge paine chinhu chainge chiripo chichirara neni. Zvakandinetsa mukoma because ndakange ndichirota hope. Pandainge ndichirota, ndairota ndiine murume wandainge ndichirara naye, but ndi ex wangu uyo wandakazoguma kudhara. Then later on ndakazoudzwa kuti akatoshayika muna 2021, but ndakamurota ndichirara naye zvakaitika mugore ra2024. Saka ndakamurota atori pakati pemakumbo angu ndichirara naye. Pandakamuka mukoma, I swear to you kuti ndakaona mumvuri wainge uri pakati pemakumbo angu. Apa munhu ainge andibhuka ainge akatorara zvake pasaidi neni achitoridza ngonono. Saka pandakazomuka makuseni ndakamuka ndakaneta zvisingaite, and he was nowhere to be found. Mufunge zvenyu mukomanashi, zvinhu zvakandinetsa kuti ko murume uyu angondibhadhara kuti tinge tichingorara zvedu just cuddling pasina kuseka bonde, then ndozorota hope dziri weird kudaro. Zvanga zvisati zvakamboitika kwandiri zvinhu izvozvo. Kusvika pari nhasi zvinotondinetsawo mupfungwa kuti sei ndakarota hope dzakadaro, uye zvekare ndikamuka ndikatoona kutoti painge paine chimumvuri chainge chiri pakati pemakumbo angu, uye zvekare ndainge ndakatotsika madziro ndichitoita semunhu ari kurara nemunhurume. So when you post my story muzongondizivisawo mukoma. Ndichiri kuita hangu zvekutengesa muviri wangu, but hana yangu inogara ichingorova kana ndikafunga nezvazvo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi handitonzwisisewo kuti chii chakaitika zvezuva iroro. Plus hanzi murume wacho iyeye aitoratidza kuti atomborina kana basa neni. Yo zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudaiso. Hanzi mukoma ndakauraya munhu, asi munhu uyo ndakamuuraya mujeri rekuSouth Africa. Pandainge ndiri kuSouth handina kuzombodzokera kuSouth Africa after ndazobudiswa mujeri, then ndikabva ndachizodeportewa ndikadzoswa kumusha, vakandisiyira muBeitbridge. But pandakauraya munhu handina kumuuraya nekuda kwekuti ndainge ndichida, but ndakamanikidzika. I was forced kuti ndinge ndichirwa naye. It was a do or die. Izvi ndo zvakaitika. Mukomanashi mainge muri mugore ra2018 ndiri kuSouth Africa, ndainge ndiri mujeri. Ndichangoti ndainge ndiri paSun City. Saka kana wapinda mujeri mune umwe mutemo wakaita sekuti kana magangsters vakatanga kurwa, kana kuti kunyangwe usiri gangster ukanzi irwa, unofanira kutoti unge uchitorwa noumwe munhu. Painge paine umwe murume uyo ainge ari wechitosa aindishungurudza zuva nezuva. Rimwe zuva vakuru vegang vakati nhasi mumwe wenyu haasi kuzobuda museko muring. Vakaita zvekudrowa seko, vakadrowa nechalk, vakati one haasi kuzobuda museko ari mupenyu, munofanira kutoita do or die. Vakatotanga kutobheja nefodya, makogeti nezvimwe zvikafu zvemujeri. Saka vakabva vatimanikidza kuti tinge tichizorwa. Saka patakange tichirwa tirimo museko kudaro, vakabva vati vari kunyanya kuita noise, ndokubva vatimanikidza vakaenda nesu kushawa. Saka tiri mushawa room kudaro ndo pandakaona kuti nhasi rainge ratova zuva rekufa kwangu. Vakatanga kutimanikidza kuti tinge tichirwa. Ndakafunga amai, ndikafunga vana vangu, ndikatanga kurwa naye mukomanashi. It was just animal instinct yakandibata ipapo. Ndakazongomutsikirira zviya zvekuti ndakashandisa simba rangu rose. After ndamudzipa kana neni ndakatombofenta, because ndakanzwa kuti ndainge ndashandisa simba rangu rose. Pandakangokwanisa kuwana
mukana wekumudzipa ndakamudzipa kusvika ava kusakwanisa kana kufema, akangofira mumaoko angu. Paakazunza makumbo kwekupedzisira ndopandakaziva kuti ndainge ndapona. Saka vakangoti tinge tichingomusiya mushawa imomo. Pakazouya magadhijeri, hapana kana akataura zvainge zvaitika. Nayangu yaingorova ndichiti ndichatosungirwa imwe mhosva zvekare yemedha. Ndakazobuda mujeri mainge muri mugore ra2024. Pari zvino ndinoshanda hangu sagadhina pane imwe chechi. History yangu iyi yandakuudzai havatozvizivi kuti pandainge ndiri kuSouth Africa ndakatomboparawo mhosva ndikabva ndasungwa. Mhosva yandakapara mukomanashi zvakaitika ndezvekudai, ndainge ndiri makanika kudaro. Ndakabva ndachizopiwa imwe Isuzu iyo yandakapiwa neumwe mukadzi muSouth African mushure mekunge afirwa nemurume wake. Saka ndaiwirirana nemurume wake. Akange aine motikari dzakawanda idzo dzandainge ndinadzo pagaraji pangu dzandainge ndichigadzira. Saka ndakabva ndanzi chigadzira motikari dzose idzi wotora Isuzu. Ndikabva ndaitatsa izvozvo. Ndainge ndiine tarisiro yekuti Isuzu iya ndainge ndichida kuti ndige ndichizoigadzira ndobva ndachizoitengesa ndorikavhawo pamalosisi angu. Asi ndakazotorerwa motikari nemadzikoma emurume uyo ainge aine motikari dzake dzandaipota ndichigadzira. Ndakabva ndachizotsvaka vamwe vapfana tikabva tachizoenda tikabva tachizonorova mumwe wacho. Saka ndakabva ndachizosungwa nenyaya yeattempted murder. Ndikabva ndachizobuda hangu mujeri. Pari zvino ndiri kuno kuZimu. Saka chakakonzeresa kuti ndinge ndichimbomira kuita zvekugadzira motikari, ndinopota ndichibatwa nedzungu. Ndakatombopotsa ndakachiwa neengine block nekuti ndakange ndabatwa nedzungu ndiri ndega. Ndikabva ndanodonha ndiri muzasi mayo. Apa ndakaita yekunohedha nemusoro pandakange ndichidonha zvekuti ndakakuvara zvakaipisisa. Ndakazotongoonekwawo nevamwe amai avo vaitofambawo vachitotengesa nzungu nemasau. Vakandiona I was sleeping in a pool of blood. Kwava kubva vachizoridza mhere vamwe vanhu vakauya. Saka ndakabva ndachizombomira kuita zvekugadzira motikari. Pari zvino ndinongoshandawo as a gardener. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakamanikidzwa kuti ndinge ndichiita izvozvo. It was do or die. Mawan ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano nesecret yandinayo. Ndiri mudzimai ndine makore 51 years kuberekwa. Nacho chirongwa chematestimony. Ndauyawo netestimony yangu. I hope kuti ichakwanisa kuzobatsira umwe munhu kunze uku. Nyaya yangu mukoma yakaitika, it was 20 years ago. Nanhasi uno mukoma ndinoda kungotenda Mwari nekuda kwezvakaitika. Ndainge ndiri kuZimbabwe, ndaigara kuMaruzeva. Ndainge nditombori teacher but pandakazoroorwa then ndokubva ndachizonosiwa kuMaruzeva nemurume. Ndakatanga kushungurudzwa mukomanashi zvekuti ndakasara ndiri chinhu chainge chisisina kana basa. Kana iye murume ainge achiti paainge odzoka achibva kubasa, because aishanda muHarare achigara muHarare, maiita zvamagirlfriends ndigere kumusha nevana, achiti iwe utori chinhu chimwe chinotosemesa kungorarawo newe because ndinotya kuti unokwanisa kuzohura, ndosaka ndichizongorarawo newe. It was like a favor. Ndakabva ndachizosiya marriage. Ndakasiya marriage mukoma ndikasekwa nevanhu because pandakasiya marriage murume ainge abva mukutenga motikari ava nezvimari, asi ndikati ndava kungokoshesa hangu mufaro wangu. Ndakatambudzika soon after that, but sezvisinei mukoma
ndakati ndava kudanana neumwewo murume wandaifambidzana naye ainge aine zvemari. Handina kunge ndakatoziva kutoti murume iyeye aitobata-bata, ainge ari munhu ainge aine mushonga. Ndikabva ndamutorerwa nebest friend yangu. Ndamutorerwa kudaro ndopandakazosangana nemurume akazondiunza kunoku. And the funny part about it, ndakasangana naye ndainge ndiri kuHarare Gardens, ndaitoronga zvekuda kuzviuraya on that day. Saka ndopatakangosangana, ndikabva ndangotangawo kungotaura naye akandinyenga. Ndakangomutarisa ndikangonzwa ndichimushora because airatidza kuva munhu ainge asina mari. Akandiudza kuti ainge achitotsvakawo basa. Ndokubva ndangomubvuma mukoma ndikatozomutizira, tikatanga kugara tose. Upenyu hwainge hwakaoma, asi Mwari vakazongoita kuda kwavo, zvinhu zvikazongochinja. So tikabva tatouya kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa. Zvakangoitika so fun kuchinja kwakaita upenyu. Saka kana uriko kunzouko uri pakushungurudzwa nemurume, sometimes it is better that you choose your happiness, sezvandakaita, kunyangwe usina idea yekuti uchadyei nevana, uchaita sei, but one day is one day. Mwari vachakurangarira. Yo, bedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi one day is one day, Mwari vanozongokurangarira. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma postai nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri n'anga uye zvekare ndakabatsira vanhu vakati pasocial media dambudziko randiinaro navo vanhu ava. Ndakavaudza kuti after 2 years vanofanira kuti vange vachizodzoka kwandiri topamhidza zvekare. Asi munhu wenyama anonetsa. Vanhu vandakabatsira, chandakadzidza pavari ndechekuti vava kuenda kune dzimwe n'anga vobva vachizonobetserwa kuti varambe vachingowana mafollowers, but vakatondikanganwa. Ndakavapa mushonga wekuti vange vachiwana mafollowers akawanda, vange vachiwana zvekare vanhu vanenge vachida kuzoita mabusinesses navo, zvekuti ivo vanenge vopiwa mabrand deals. Asi patakawirirana tiri mumatare navo vanhu ava vakati one day, vazhinji vamunotoziva, ndakavaudza kuti after 2 years munouya nevana venyu, then tobva tachizogadzirisa zvakare mhiko kana paine zvinenge zvakakanganisika. Asi munhu wenyama. Iko zvino vanhu ava ndinovaona hangu vanopiwa maambassador deal, vane masubscriber akawanda, uye zvekare vari kutovaka, vari kuita zvinhu zvine musoro, but ini havachadi kundirangarira. Pane umwe murume uyo ndinonzwa kubatikana nekuti ava munhu ane mari, asi haadi kuuya kuzopedzisa mari iyo yakasara pamadhiri atakawirirana. Kupengesa munhu ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichizopengesa munhu, but kana waitawo mbiri uchishandisa mishonga yemwana weumwe munhu, unofanira kuti unge uchizodzoka kumatare, unge uchizotenda, nekuti kana ndikada mbiri yako inokwanisa kungomuka yakavhepa, ukasara usisina kana munhu anenge achimbokufollowa zvachose. Mazita avo ndinawo, ndakanyora mazita avo pamucheka mutsvuku, ndikati handiti imi munoti makangwara mushure mekunge mawana mbiri mukabva mandikanganwa. Manje mhiko dzatakatenderana kuti imhiko dzinofanira kuti dzinge dzichizongoramba dzichizoitwa, mhiko idzodzo kana mukasadziita pamberi apo muchaona zvichaitika kwamuri. Ende kana ndatanga, kana ndikatumira zvinhu zvangu, kana zvoda kudya, zvichavadyira vana vavo one by one. Muchavanzwa vachichema nekufirwa nevana. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri n'anga, ndinobatsira macelebrity kuti vange vachizoita mbiri, asi vari kuti ivo dambudziko riripo rimwe chete nderekuti hanzi havasi kuda kuzodzoka kumatare kuzotenda. Hanzi kana ndabatsira munhu wacho anenge asingachazodi kuzodzoka kuti anga achizonditenda.
zvakangooma, ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.